Makadi muri Zimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimejiti patange tichikupai nyaya dzinenge dzipisa zuva nezuva right. Nyanje naye nyaya iri kupisa masitsi social media yanda kuti ndikuzivisei right. Comrade Honorable Job Sikala vane nyaya vari kutaura panapa kuti isusu semaopposition party leaders ngatikonzeresewo kusplita muZANU-PF, ngatikonzeresewo chaos semakonzeresero ayakaita mutriple C muMDC zvese zvayakaita ngatinge tichidzorerawo ndomatauriro avari kuita ivo pano right. Indoda ndikudzisewo nyaya iri kubva kwavari nenyaya iri kutaurwa pano mberi kokomendwa because isusu tinokomenda nyaya dzese hatina nyaya tisingakomende, tinokomenda nyaya kana yemubedroom mevanhu ndo mamiriro edu atakaita panapa. Timire isusu tisu vakomana vantu vane makuhwa kana usati wambonzwa makuhwa gara waziva kuti maplatforms anaya isu tunaene makuhwa tisi tinenge takamakukuchira takamatakura right. Chinzwa nyaya mamiriro yakaita panapa kuti yakamira sei. Nyaya kunzi Job Sikala an opposition politician want other political kana kuti opposition party to take an advantage of fighting within ZANU-PF. ZANU-PF is two groups supporting different leaders. Vamwe vari kusapota Chiwenga, vamwe vari kusapota Emerson Mnangagwa. Job Sikala says ZANU-PF has caused division in the MDC party kubva kudhara zvamunoziva. Job Sikala thinks the opposition should make the most of the chaos in ZANU-PF. The MDC has split many times since it started in 1999. In 2008, the MDC faction won more seats than ZANU-PF in parliament. Morgan Tsvangirai got more votes than Mugabe for president. The party is now called Triple C, but internal splits still happening. So muri Zimbabwe ndo zvitaurika panapa. Ndofunga imimi muri nyatsoziziva zvinhu zviri kuitika munyika yeZimbabwe kuma opposition party kuti vanhu vakambotanga vachiuraiwa but vakazochinja strategy masiyawo vakati aiwa isusu hatichena zvakuuraya vanhu, takuda kutongoparadza mapati acho ndo zvatakuita. So kwaitumwa vanhu vari nhengo dzemapati vachisvika vari maMP, vamwe vachimira vari manhengo akasiyana siyana vachibva vapinda havo mapati opwanyika. Ndofunga makaona zvakazongoita fake SG Shavangu kuti akatangopinda ende Speaker of the Parliament vakamurecognize saSG ende akabva atorikola vamwe vanhu. So ndofunga makaona matambirwo akaita game rere. So muri Zimbabwe ndo mashoko abva kune mutungamiriri weopposition party vanova vari vaJob Sikala. Tudzo zvamunofunga panyaya iyi. Thank you for watching.